musoro yakawanikwa iri miviri. Inini wandakanyatsoona mumwe chete wandakaona chitotya kuona kwacho, nemabhonzo akazobuda nemabhaketi akakuturwa nemapurisa. Bhaketi rekunwa raiva nematombo ewaiti nemabhonzo, zvimashaya zvevanhu zvine mazino. Mhuri yeZimbabwe, ndadzoka zvakare ndakakubatirai nyaya inotyisa. Murume wekubhindura akabatwa aine misoro yevanhu vakafa mumba make plus mabody parts awo aigara ari mumabhaketi. Mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita pano paGit Diary TV. Kana uri munyowani pachannel ino, kusubscribe wotenga notification bell, wokomenda nokulike. Zvinotibatsira kuti YouTube inge ichipusha video redu kuti patinouploada video uchangori number 1 eko sine nyaya dzinopisa. Mhuri yeZimbabwe, ngatinzwei nyaya iyi zvizere. Ini hangu ndaigara naye mukomana uyu. Kumuziva kwandinoita ini handina kumuziva kubva tichigara kuti anonzi ani. Ndakatozoziva zita musi waakasvika. Akasvika nemapurisa. Pakugara naye, taigara naye zvakanaka, asi munhu aigara achingo akapinda mutorisi anongoseka ega. Akapinda mumba make anenge achitaura achiseka ega. Anenge achitaura kuti ini ndinouraya. Munhu andiziva chete ndinouraya. Uye achiseka ega. But sadinawo tombotya takafunga kuti mhino pamwe munhu wemadhiragi. Tichingogara naye, nditoshandisa toilet naye. Ndine mwana 1 nemurume wangu. Kuzoya kwaakazoita nemapurisa ndopatikazocheshuka kuti ko asungwa kumaoko, akasungwa kumaoko. Kwaakubvunzwa nemapurisa neimba yaanogara. Kwaakuvaratidza kuti aiwa togara nawo. Anogara murumu. Ndopakasvika pachikinurwa nemapurisa vakaona musoro. Inobva ndatoti handisikuda kupinda musoro mukati musoro. Tingagare nemusoro womunhu. Zvikanzi mune musoro. Zvikanzi ndopakubudiswa kwakaita yakatozobudisa mabhonzo evanhu ivavo. Musoro yakawanikwa iri miviri. Inini wandakanyatsoona mumwe chete wandakaona chitotya kuona kwacho, nemabhonzo akazobuda nemabhaketi akakuturwa nemapurisa. Bhaketi rekunwa raiva nematombo ewaiti nemabhonzo, zvimashaya zvevanhu zvine mazino. Vakazvikutura vakazvitakura. Ndozvandikati ndoziva musoro wemukomana. Asi chitiko ichi muchiona chichiitika nanhasi makagadzikana here, uye zvakare muchiri kugara mumba here mainge muchigara? Ndichirimo, uye unotozotya kuti taigarisana nemunhu aine zvinhu zvakadai, asi handina musi wandakamboti ndanyumwawo kuti mungave nezvinhu zvinoshamisa zvinoyera zvakadai, kuti mungave nemusoro yevanhu. Handina musi wandakanyumwa. Tinonzwa vamwe vachiti pakaita zvinhu zvinotyisa. Unonzwawo pamba panorema kana kuti bvudzi rinotaura. Hamuna here ramaimbonzwawo mumba menyu? Hatina, taingotya kuti sei munhu achiseka ega achitaura ega. Uye anga waingoti ukamuona wanga asina nguva zhinji nevanhu. Aingoti kana ukamutewo mangwanani masikati anongopindura akatonanga mumba make. Kukushanda aishanda kupaibuda nguva dzakareba zvakadini, uye kana kuti aigara aripo pamba? Aibuda dzimwe nguva aiswera arimo mumba. Aibuda nekaportfolio kake. Waitotiwo munhu akapfeka mabhachi ake waitoti hamenosvikwa anotoshanda. Aitobuda akatakura kana yakanga kabhuku kana ngava mapepa. Uchitoti hameno kwavanoenda kubasa. Asi iyeyo kuzotaura ega nekuseka ega. Asi kutaura ega achiseka ega, munozombera mamboti rigare naye pasi tinge tichimubvunza ko zvizvi zvichiitika. Ndiani vaunenge uchichizoni anonditaura ndinouraya? Handina kumboita nguva naye. Takazongoitawo kungotya kuti sei munhu achitaura ega asingatauri kuti ndikuseka zvakati. Aigona kana kutoti usiku chaiwo aisvika kana 2 AM anogona kutokuwachirai panze. Isusu sekugara taiko taita tese aisiya dhora tinopinda naro tese rakavhurika. Mototya kuti ko sei izvi achingoseka ega asina anga asina nguva nemunhu. Kuroti aigona kutomuka wacha na 2 o'clock. Asi mabhonzo aya haana kubvunzwa here nemapurisa muripo kunzi ainge ari ani uye aipindura kuti musoro akati anzi ndewasekuru wangu, ndikafukunda kumasvingo. Ukureva kuti musoro akabva nawo kumasvingo, komwe musoro wanga wakadamburwa wainge uri mumvura dzekunwa ine zvakasiyana siyana. Akati pane munhu wandikafukunira kwamakusha. Inini sita ndakunzwa kuti akati ani. Kwamakusha kupindura. Asi muchinzwa zvinhu zvese izvo zvichiuya, makanga makabanganuka here kana kuti mainge musingafungi here kuti muri kurota kana zviri kuitika here? Tichinzwa zvakaitika ipapo nemapurisa. Takatoshamisika kuti munhu watinogara naye
tikugara zvinhu zvakadai zvakamira zvakadai zvakatoti kasha hama dzawo. Kwa mari kutaura kuti panga pane list rakanga riripo zvanga zvakamira sei? Ini ndakazongonzwa vanhu vachitaura nezvekuti pane list. Pane pepa randikaona ranga rakangonyorwa rewaiti. Handina kuzoverenga wangu mazita kuti ndiverenge kuti pane mazita nani. Kunyaya yedhamu, Dhamu rake raiva remvura. Dhamu aitocherera mvura sekugara kwataita naye. But akazoisa panze munguva ino yekuita yekunaya. Saka raiti rakazarawo. Ini kutaura chokwadi ndakatomboona achinyika tauru nechinhu chimwe chaakanyika so chaita kunge mbiya yanga yakamoneredzwa jira rered so. Saka paiva nevana kamukomana kange kwataigara vavese vanga varakomana tudiki vachimubvunza vana vaye vachiti ko chichi iye akangoti munhu zvikanzi wakawiramo hauite sei haubude. Vana vaye vaindobva vazoenda nofunga nokutyawo kudzimba dzavanogara. asi kurudziro ipi yamungapiwa kune vachidikiwo maybe vamwe vari kupinda muzvinhu zvakaita seizvozvi vamwe vari kufungidzira kuti kurombwawo imi makafungawo kuti kudii iyambiriwo zvinhu zvakare yamungapi? Ndinongoti dai takwanisa kungotsvaga kuzvishandira tega pane kuita urombwa kana kutsvaga mari nenzira idzodzo dzekuti ungafukunire kana hama yako kana kuuraya mumwe wako.